Oh, hey guys, hey people, how are you? Hey, we boy, hey people, hi people. Chico, zvamunoda nemi. Nemi ndionerewo zvimbwa izvo. Wewe mirai mumvuri. Unoonesa izvo. Ndinoda kuvhara gedhi iwoke. Chico. Oh, unaiwo. Vanoda mbuka. Mudeiko pambuka vedu vendani pazuri. Zviri sei guys? Ah, iwe kumaembe yakutani. Zviri sei? Ah, iwe man. Uri boy people. Zviri sei. Muri boy here. Right. Vanhu vanga vachiti look at the person I'm seeing here. Muri bhesa rikuya makusenseni hanzi kudi kuya makusenseni akadai. Hanzi ko mina nditanga ndagara pasi. Vachimbokiya magedhi. Kuti bhesa hanzi ko. Kwanzi kudi. Amukira kuuya kudai. Abantu vonke mamukira. Haya. Jesus. What just happened? Vamasawi kumukira kudai, what is happening in your life? Hana Simon Chivata Emmanuel. Aiwa isusu ndo nguva dzatinoda kutombotandara idzidzi. Because isusu tesina notiti good night ka. Satoda kutotyawo good night po pano. Vamasawi vamukira. Vamasawi what happened? Vamasawi vamukira iko. It is like I'm going to take this guy's up to the floor and like mbichana anozodii hanizoenyi kundurwa na the floor zvedera. Vamasawi number one. Next Vamasawi mukutyei Vamasawi. Don't worry, I've got your back Vamasawi. I got your back. Oh. Where is the video? Oh yes, Sage grows organic. I saw your comment pane, what do you call it? Ndozvakasiyana ndakaita nhasi saka ndambokwidibira ndikati aiwa ndozotukwa mbichana nani na the floor. Anonzi Sage grows organic. Ndombira undi inbox tiri apa. Naona ngoita zvefarming ndo ana ndoda manje vava mazuva ano. Nevanoita tuma projects ndo vandiri kutsvaga zvisingatomboite. So I saw your comment, ndakomenda pauyu pazasi pepost yako. So I actually don't know kana waiona post yangu anonzi Sage grows organic. Please, may you please inbox me per number easy, then we can talk if you got anything that you're actually doing right now, because ndaona comment yako, but then if you don't have anything that you're actually doing, so I thought maybe you are into agriculture or you're into some unique projects as well. Today ndaenda obviously kuri kuitwa project yebrother yangu. Unfortunately, like I told you before, I can't disclose exactly kuti papi pachoni, but it's just outside Harare, right?
Okay, text me on this number. Though inononoka kuappear on WhatsApp, but please text me on this number or write me an email, then we can talk from there. Ndezve videos definitely ndo zvandiri kutsva because ndaona comment yenyu. That's the reason why I had to respond to your comment yandaona because muri kukomenda zvema black what and you're also interested in visiting kuti Japhet wawati ndibvota chivakangawa but iwo bhudhi wedu vandazvenhodza. Oh my God, let me just say congratulations to Bri Josephat for reaching 100,000 viewers, guys, within 5 days. That's my first project I actually did yekuenda ndichipromota vanhu vari kuita unique projects. So let me just reiterate kuti I am doing this for free and kucharge, but now this is totally different from someone anenge akuzochiuya manje obviously kwandiri achiti may you please do a video yangu for this and this and this and this. So like obviously ndakatobva kumatebeleland, so there's no way out ndichapisa mafuta angu ndiyona matebeleland zvakare ndichitoti I'm doing videos for free. If you want me to come and do a video, maybe if you're in marketability, then definitely I'm gonna charge. But then next route yangu maybe pawenda nechitamba. That's my actually wish and target as well. Kuti I should do my second trip ndava license yangu inini. Definitely I passed my provisional, so now I'm doing my lessons angu. Hopefully next week ndinoenda right. That's my wish iyoyo kuti by next week kana ndikatadzawo maybe next week but one ndinoenda abo zvokunzi ndinganzi ndingakwanisa kupinda mumadrum. After that pamwe ndo pachakontinua nematrips angu. I think that way ndinenge ndisinda kuavoid a lot of problems ekuti obviously ndakuzonge ndakuinvolva driver and also kuti pakazoita maissues ekuti like makeys akarasika what. So I think pamwe kana ndiri ndazviita zvinogona kutambirika nenzira yakanaka. So that's what we are actually looking into right now. And after ndatora license, then I'll proceed netrip yangu yekumanikaland. Ndo urongwa huripo right now. But for the meantime, I'm just doing my locals. Definitely ndikufamba one of my cousin. Pamwe pacho ndakafamba naNotion. So we're doing like it as a family. You know how it is, right? So after the kid drama takangobodzoka family kuti vambodibasira, but Notion akunyanya maexam, so now ndikumbofamba nemwe cousin yangu. I remember kana muchibvunza imwe cousin yangu yandaimbofamba futi nayo tikamboenda kuzvindege tikabva tikaenda futi kumarondera. Munin'ina wake ndiye wandiri kufamba naye izvozvi, while least I'm actually doing my lessons. So my prayer is that ndinofanira kunge ndanayo next 2 coming weeks dzekuteera idzo ndoenda kumanikaland. I saw someone atanzi I'm from kumakomoyo. Winston Mushambi, please inbox me. Uri kuside kupi kwachoni. Ndechida vanhu vanondi anonzi motion. I actually don't know kuti anouya rini. I can't say zvandisingazivi. I don't know kuti anouya rini. Bisipinde kuona chimbomira kuseri ikoko ndimbotanga tagasa chivanhu. I can see you. Let me put the link as also to UK. Yo, guys, I've never been to UK. I don't even know where UK is. I've never stepped my foot to UK, but hopefully in the future, by God's grace, ndichamutsika mu UK, ndichakutsika ku Canada, ndichakutsika ku USA, ndichakutsika ku New Zealand, ndichakutsika ku Australia. But I think ndinoda kuita like 1 week ndodzoka kumba till I make my decision ekuti ndinogara kupi chaiko. Right now I don't even know kuti ndingada kunoenda kupi. For the meantime I just want to be home. Ndozvandiri kuda.
So unfortunately, nothing is gonna change that. So right now, eh, what's and Sakana Scotland. Oh my God! By the way, where is Mitch, guys? Michika is very secretive, guys. Up to now, I don't even know who is Mitch. Can you imagine, guys? Can you imagine? I don't know who Mitch is, guys. Even kaswitch kakanditumira kake, guys. Hanzi unoita nezvei? Ndinotoita nezvekutotaura pandiri kuti handiri kutoita zvinhu zvandinoita nezvazvo, right? Zvandiri kutoita blessing izvozvizvi ndo zvandiri kutoita izvozvizvi ndo zvandiri kutoita izvozvizvi. I can see Busy B, Nyasha, I see you there. Mina ndimbogasa kachikaranga kangu kandodaita panapa. I see maybe everyone is waiting for the floor and Budimasawi to come. I don't know. Kuti varipi, but but guys, there's a video I also did pandapfuura nemuchegutu. I saw this other guy. Ndakuudzai before so that kana makazomuonawo, I'm not saying kuti vanhu vari obliged to do that, but from what I've seen, mukazoona this video pamwe chaiisa mangwana, I'm not so sure, but maybe ndichaiisa mangwana this video. When I saw this guy, guys, handi kunyeberai, tatikatomirirawo like cousin wangu, pane munhu wanga achiona naye. Saka inini normally kana munhu achiona nevanhu vake handiwanzoda kuita like tengwa around chiendawo kana kutengwa by meno zvonzi chichirungu chachoni, ndinosara vanhu voenda vondopedzerana kana kune maprojects ariko ndoenda. So that's what happened. This guy auya panandiri nini 2 times. Pandazoona futi bvapapfuura mumwe rastaman wakachekesa the same thing. Bvapapfuura futi murume uya. So now zvazoitika ndezvekuti ndangoti bva tichi kutengesa like ma-earrings. Ndatita chokwadi like the way avanga vakadisplay, unfortunately vazochikanganwa chinhu chacho kune mumwe shamwari yavo yacho nevanga vachitengesa vanochinjana. The way zvazvakadesignwa nazvo uchizviona unofunga kuti choita kana kuti $5 earring, uchingozviona chakadisplayiwa. Ndo zvandaona inini. Ndaichidangu pangu kuzvitenga, dai ndichazvinzikana kuti vanozvotangira kana kuti kunana dhola ikoko ndaigona kuzvitenga, but kungozvitarira ndakadeka zvinhu zvenyu zvogona zvichitodhura. Ndo zvandatomuudza ngati zvinhu zvenyu zvinoluka expensive. Ndichiudzani murume uya zvianzikana hazvimbosiri expensive. Ngati design yacho zvese zvamakaita izvi hazvitangiri kuma$5 here. Sorry, excuse me. Iwo First Entertainment ndiwo usiri kubatika. I'm always on live, I'm always uploading my videos angu, but it's just that I'm not uploading awajaira iwewe these days. Ndakangodecide kuti ndamboona kuti line iroro rinondifambisa nekupiwo. It was just a decision, but I'm not saying kuti ndikaona imwe nyaya pamwe inondinakidzawo kana kuti iri very interesting ndicharega kuti update nguwa. It's just my decision and ndakangoita, and right now I'm not really interested in doing nguwa. That's what I'm feeling. And kana ndingori interested naro ndinoriita, but right now my spirit is interested. Anyway, tikondiye zvangu nenyaya yemurume uya wandaona muchegutu. So he was so nice pepe, but ma-earring anoita $1 katika kozvimaningi like zvaonesawo mune chichi ndibvati futi pane $1. Uchizviona unofunga kuti zvinotodhura zvekudero. Wakangozvitarira ndatomuti saka munozviwana kupi? Handiti. There's something I learned today, or maybe ndakagara ndichizvidzidza, but maybe ndakamudza kujaja munhu, but ndajajawo futi zvavanga vachitengesa. Pakutaura navo baba ava ndatobva ndati unoziva kuti saka pamwe isu patiri tichitofamba kawo mubhazi une uchijaja usingatozivi kuti munhu uyu pamwe atori need yekuti pamwe awane market but zvikumunetsa. But ndamubvunza ngati imozviwana kupi zvinhu izvi? But ndindozvigadzira. Ndamuti ndimunozvigadzira muona manje? Ndati ndimunozvigadzira inini nechemumwoyo mangu pamberi paJehovha ndamudhauta.
inini personally ndamudhauta, which was a very wrong thing to do, kuti ndinodhauta munhu kuti baba mungachigadzira ichocho. Inini mapfunga mangu ndachifunga kuti vanonohodha kuvanhu, vahodha muvanhu vouya votengesa mumarodhi vachifamba vachitengesa zvinhu izvozvo. Little did I know kuti baba ava ndivo vari kugadzira, vapedza kugadzira vanoenda zvinofamba nezvinhu zvavo zviya kuti zvitengwe, although zvichinetsa kutotenga. I'm one of those people atotanga kuvaita judge before vatotanga kutondiudza kuti zvoita mari. Maona manje ndobva pasaka varamba vachingotaura neni, I don't know, vatangoramba vachingotaura vakati ndozvigadzira, tikati mozvigadzira, mozvigadzirepi? Vakati ndozvigadzira pamba. Kati pamba mozvigadzira sei? Zvandine tumushini ndezvi zvogadzira nemushini motogadzira. Ini ndavadhauta, ndoda kuti ashuwa ndavadhauta, ndazvikanzi ndogadzira nemushini pamba. Ndikati serious, kumba kwenyu ndekupi? Vavatonditi kumba kwangu kuside, but malocation ndakanga mwasitaraponi. Vatoti munoda here kuti ndikutorei vhidhiyo? Ndinoita zvokutora vanhu mavhidhiyo chasei ndichingopromota vanhu vari kuti vane mabhizinesi avo akasiyana siyana, kana angori unique. Ndinoita sei? Ndinokwanisa kuekera zviri kwamuri kuti munodai kuti hamudi. Normally that's how I actually give people the option yekuti unoda here kuti haudi. Sometimes kune vamwe vanhu vanei vasingadi, so you're not obliged kuti iwe ungozoti aiwa ndakutokufosa kuti pinda muvhidhiyo. You have to respect opinion kana kuti decision yemunhu as well. So vatoti ndoda, vafara baba yavo svika ndoda, munokwanisa kuekera. Vavatotora nhamba, I think inoziva ndagwadziwa guys, ndandisina hangu foni imwe spare kuti ndivape baba. Apa pangu apapaka ndikati ndichotaura deka paipa chakuta kupisa, ndobva vandipa imwe nhamba, but I think nhamba iyoyo ndofunga foni iye inenge isingatombobatike somehow foni. Handina kutoiona foni yachoni. Zvavatozoita vakati mirai pano ndidzoke, ndobva vaminda mine kuti munhu wanotsvaka kuti ane foni yakewo. Hanzi ndipfuretera huku yangu panhapi, inbox me guys. Takatanga manje kugadzira macontacts manicaland. Muri makukundwa guys, mamwe maprovince nebhindura neside dzekumatebeleland guys. Yo ndinotora saka ndakupesa nyaya yangu this ordeal. Like I'm saying kuti maybe kana muchikwanisa kumbopromotawo babava. Ini nhangu ndaitawo zvana ndichiafoda panguva iyoyo, ndakwanisa kutenga $2. Chingoti ndamasiya, mirai 1 second ndione kuti ndideedze muku, anonditorera uyu achoni. Ndiri kuratidzei zvinhu zvachoni, ndichazvitadza zvirimo futi muvhidhiyo guys. Nguva yangu yanga isingachaite. Bababa vaka hasati ndambobatikana zvakadero mukati meupenyu hwangu nekuda kwokuti ndaona munhu akutengesa. Bababa ndaona kunge munhu ari kuzama, but achizama kudaro zviri kuramba. Ungambona kuti unogona kuzama kutengesa domasi, but domasi rako richorambika kutengeseka. Ndo zvandafila panguva iyoyo. Ndobva vanditeka back pandaitengesa mukaka ndiri kwanyika. Baba ndo zvandafila. Pandafunga kuti baba avaka sekumira kwandachitaura navo kwenguva refu inoiyi, because vanenge vachifamba vachiinda mumahwindo emota, vanhu vovhara mahwindo, hakuna anoda kutaura navo, vanhu vavaignore. Varamba vachingotaura neni nyaya zvikanzi bva vamanya. Hatimbozvi kuti vamanyepi, but it took him 5 minutes kuti vadzoke nemumwe rastaman. So anga neimwe foniwo kambudzi kake kuti ndikuzokwanisa kuvafonera. Akati ndiri kumboda kumirira munhu aenda kwaenda uku, but ndiri kutenderera tikudzoka izvozvi. But pandichairika bva tati appointment, this was around 2 p.m. But ngatiti appointment ya 3 p.m. Unfortunately, cousin wangu azobudawo kwaanobudawo, saka tatozoguma tazopedza zvese adada kutaka kuma-past 4. Baba havanambobuda mutauni, vava vangorimo mutauni muya, isusu tichingotenderedzana naye vanga vachiita zvavo. Pandavafonera the first thing chakadere kanzi mina timutsvagei munhu wacho, vanga vangoripo vakangomirira kuti call yangu ichauya. Chigaya kuti dai ndaita utsinye ndangovasiya baba vaive guys, apa vanga vachitawo hope kuti nhasiwo ndanzi ndiri kunzi marketing yangu.
baba vandibata moyo wangu kusvika pekupedzisira. Ndaona kunge baba vangu vari kuzama kutengesa kana kuti nyimo dzavo kumusha dzichiramba kutengwa. Ndo zvandatanga kufila panguva iyoyo guys. Ndavafona pepepe yatoti foni yavo chaiyo chaiyo yange isingatoiti, meaning kutoti pamwe vatorina foni kuita kwandikuita. Vazodaira foni yaya pane foni yemumwe murume rastamani. Ndobva atoti mira ndivatsvake pavakagara havasi panapa. Ndobva aenda kunovatsvaka baba vaye. Ndobva vazodzoka baba pavanga varipi vachingofamba mastriti neuyu mahearing avo hakuna angachimbovatengera baba baba vandigwadza ivavo vedu tavamirira paya vazouya moza wakambona kuti sometimes kune munhu unenge akura but because of the situation anenge akutoda kutokupa respect iwowo yokuti ndiwo kufanira kumupa. Ndarwadziwa zvisingamboiti. Vauya nebhegi ravo ndobva vasarisa zvinhu zvavo zviya, ndobva vatoti handei paya tatosvika. Ndasvika pavanogadzirira paya tasvika pane munhu ndaona kuseri kuenda kutopesa nyaya yangu. The floor mira ipapo, busy b mira ipapo, I can see you. Ndakupesa kuitira kuti vanhu kana vakuzoona video please kana mune madhola ekungova support wokungoti mavatengera earring, I think you will be the happiest father ever. Taenda mba kwavo. Inini I don't judge, I don't do anything, but for this guys I'm begging you guys kana muchikwanisa kuvabatsirawo kuti vangonzwa kuti ndiri kuita business riri kuenda I need this one handidi kundevera nhema. Baba da kuvadzokera. Ndidambonya ndakatofunga kuti tigadzirire handina zvangu mari yacho but kungosvika ungovaikira munhu ukuratidza kuti vanzwa nekuzama kugadzira. Muchaiona video yachoni iyoyo. Inini handichakwanisi kuramba ndichitaura because ini ndaona situation ikandiita kakundibata. Ndo zvandafila. So please guys pamuchaona video iyi vanoita dola maearring avo. Ndo zvandokwanisa kutaura izvozvo. Mine ndinomatora ndisiye ndaisa vanhu maearring andazotora nezvimwe zvivane futi zvemumaumumu. Ndo zvandaona futi izvozvo. He is very humble. Mina ndikusiye panapa muchibhotara musasa off topic. We are talking about promoting sekuru vedu kana kuti baba vekuchegutu. Saka sarai muchidiscussa how we can help this guy. This is the first guy I'm actually initiating kuti I feel like nyango dai ndine $10 I'm willing to give him. Mina ndidzoke ndotora uyu yachoni. Ndo nyaya tiri kudiscussa tisati takabvondurana. Right now toda kumboita zveshema zvezvedu chaizvo. Video I'll upload it tomorrow or maybe late, then ndichaisa futi paFacebook as Shemarians guys. Let's do it for this guy guys. Iye kuti padachomuti ndikauploada muchazoiona pai zvandichatitsvaga hama yanguwo kuti nditozonzwa kuti nditozoona video yacho. He is very good guys but situation yake zviri kuramba. Regai ndotora maearring ake ndikuuya guys timboita zveshema chaizvo. Mina 1 second ndikudzoka. Zviri sei guys? Pana Lincoln. Mkuru muri kudziya moto mausiku kadai kwakanaka. Tiri kugocha pakati peusiku. Maeskiri renyu rekugochera mupaura ribude. Vari kubatidza mari vacho. Guys, mainzwa panyaya yebusiness. Saka iripo. Hanzi tisare tichidiscussa nyaya yebusiness, hatisi kudiscussa zvemoto. Handibve kuona linka. Iyo nyarara. Nyaya yebusiness ndara vanofanira kusupport vaona kuti voonekwa kuti vanosumudzirwa sei. Yeah, sure. Pane zvimwe zvekuti in life you will be trying zvinhu zvichiramba. It's so painful. Yeah, but like inini nemaonero angu I think panofanira kutongoitwa trip yekuti mundara vanoonekwa konzvikwa kuti ivo machallenges avari kusangana navo mubusiness ravo nderei, then we take it from there toona kuti tingavabatsire sei.
Yeah, I think it's the best idea. Nevanotenga vachimbobvisawo madhola iwayo. Lincoln. Yeah. Mkuru. Uyatamba trampoline. Uyatamba trampoline. Kondaita sei? No, zikulo. Jambe kamtrampoline. Uyatamba trampoline. Munopule imomo makananga mumoto. Ndochi chikora icho nemasimbiro andakaita chinotyoka icho. Lincoln wakasimba kupi kona iwe. Chimboenda umbonojamba tu. Ayo andina bhutsu dzacho. Mera light tangu radziva. Bhutsu dzacho dzeiko kana netsoka endai munojamba. Ndine manga, problem ndine manga. Ya anotowedzera kutsemuka. Iwo chaita manga. Ogara wakapfeka mabhutsu panapa uchikwira makomo unoita manga nguwai. Light rakurunza dzimana. Anada kufamba chifundo cheon. Total darkness. Pane vanhu vari kushota apa vari kudiwa. Ndana. Vanoziva mazita avo. Vakashedzera. Nhai the floor. Bepa redu nhasi wakaritakura. Bepa riri muwallet. Anti bepa chi? Elesini nandipo bepa propose. Anti bepa raita sei? Hanzi chi? Monarch. Anzi room wallet. Jana nema echo. Amen. MD and the Hopi can say, hey, Menbo, guys, and this was why I'm discussing nezvechi. Wow, guys, thank you. There is someone I sent manje ndozvazvoitwa sei zvesendidhu here ini ndakapita kutodzokera nakababa ma-earrings ava handisi kutaura zita rake because handisi kuziva zvinofamba sei manje zvesendidhu handizwisisini pachitowadokora inditsanangureiwo kwanzi hanzi send you 250 airtime using to baba vema-earrings zvorevei handisi kuzvinzwisisa mirai right ngatidzokerei kune baba ma-earrings guys ngatidanana right hanzi apa panhasi tidamboita panguva inoika segment inoida kutombomira nenhau yekra the floor chamwari dzosera keyboard dzaunombotiisira ndombomira nenhau yeuyu yababa vema-earring vangu ava inini muchavaona vhidhiyo yavo. I'm not saying this kuti pamwe muchazoti why angataura like that baba ava chimwe but inini pakutaura navo nepamwe off the camera pane zvandanitinotisa maybe pakamerawo semunhu wemurume chinzwa sero zvaiye zvinezvi handowataura nezvababa then zvinoitika ndezvekuti the first step we can do is kuti toona kuti ungadzokere sei ikoko kana wadzokera wotaura navo woona machallenges avo vanosangana navo because pamwe unogona kuvatsvagira market but at the same time mira chimbomira rumaire chinzwa market tovatsvagira market but at the same time ofana unotaura navo unyatsonzwa kuti machallenges avo ari pai then vonyatsomhanya unozvati production inomhanywa munhu akasununguka asina stress inobuda yakanaka. Yes, then we start marketing from there, but right now we need to know kuti ivo vari kuda rubatsiro from which end.
Alright, maybe pandichaisa video muchanyatsonzwawo kuti zvirikufamba sei watiwo, then kana mati inini tidzokere kwavari ndonoita that interview, then we'll take it from there. But for the meantime, exactly, because you might find another kuti togona kupusha market, then kuti vasupply it will be another issue. Saka it's rather better totangira kumidzi chaiko, kudevelopa from midzi tichikwira kumusoro, then mashizha ozongoitawo green nekuti pasi panenge paita se papfumbira. Ndozvezvimwe zvinhu zvavari kuita zvandinazvo zvandatenga inini. Ichi chinandi kunyebera vanhu vandipa this thing, ichi bracelet ndochavandipa zvavo, but vanochigadzira zvakare ichi. Aya ndatengawo zvangu. Aya this is $1. Cousin wanguwo atengawo chake chakadaiwo, so chimwewo chinoenda kuvakomana ndochaatenga chakadaiwo, so just to support him as well. Exactly, because at the end of the day hazvidetsere kuti tovapa exposure vozotadza kumaintaina like demand yavanenge vanayo. Saka tofanira kutanga taona kuti tikavagadzirira platform yeexposure vachagona kumaintaina demand, then you know kuti he's up on his feet. Vangoda chete kumanager and maintain the business flowing. Yeah, that's my idea. Ndo idea yangu yandinayo. Kweko vari kumbotengesera pai baba? Vanongofamba vachiinda mumahwindo evanhu mumamota vachiti maiyering vachingotenderera tingota panhaku patora, because like sometimes papublic panonetsa, because unenge wakutora maybe mumwe munhu asingafanhi kunge achida muvhidhiyo muzowirirani. Saka ndoenda kuzoita kumba kwavo kwavanoitira ikoko vachiita sevachita, ndokwatazoenda tikaita vhidhiyo yacho. Asandaiedita ndaiedita, but how I met him is totally different from the video yakuchaona. Pandaita nguva ndisanawo ndaita about 30 minutes 30 to 40 minutes tichitaura off the camera, ndo zvaitika ipapo. Ini maonero angu mudhara wakava vanoda kuti kana pana vamwe vanhu vachapa sapoti yekutenga, kuna vamwe vanhu vanofanira kupawo futi sapoti even isiri yekutenga, like isi tiri kunoku hatikwanisi kuti itenge, kutongovabatsira financially chaiko chaiko. I think it's a good idea kuti vanhu vanenge vachikwanisa vangovabatsira financially. Maybe pamwe vanokwanisa kuzoita zveshopu zvekuti vakatowana panhu pavanoshandira pari stable, manje pavana mari yacho. Taura. Maybe kana pana vanenge vari willing futi vanokwanisa kungovasenda mari, hatiti vachasenda hawo, but tinongoendawo kwavari kuti tinogona kuvabatsira semunhu ari kunetsekana pamwe ndokutozosimuka kwavangatoitawo mulife. Ini zvimwe zvandiri kufunga ndezvekuti hani ini ndatanga musati mambondirwa ndichiti before ndaposta video ndotaura pamusoro pemunhu iyeye, but with this one yanibata in a different way. Muchaionawo, but like I said before, zvazobudisa pavideo is totally different from the first time I met him. Vachitengesa mumahwindo emota dzevanhu pavanga vachingofamba vachiinda. Saka apa vanga vakutoradzawo zvavanoitawo, but maonero andaita nemajajiri andaita ndaona something chiri different. Ndo zvandaona inini, ndosaka ndatoti you guys kana muchikwanisawo support him, maybe zvingavaitawo zvakanaka. Like munhu wandaona kunge ati ibvei zera, ende unoziva kuti zvakafanira kuti baba vanenge vachifamba futi zvichiramba vachiita sei, vanhu vanenge vachiratidza kuti vanonhikikina, vane nguva refu vachiita izvo zvavanga vachiita. Saka video, regai mutange maona video, then maybe tomorrow we can do another live stream, then we will discuss kuti what's the way forward after maona video. Pane mamwe mavideo ndakamboita ekumaindustry evamwe vanhu maproject ka, but ava kwavo ndaenda muchatoona kuti zviri different. Motanga maona Chero iwewe handiwati vane mamachines and everything. One ka machine one.
but machine one ine capacity yekuti vanogona kusupply as a wholesaler. Ndazvokwadi handidi kuti anza zvinhu zvasingazive ndogona kuti ehe pamwe hazviiti ndogona kuti aiwa pamwe zvinoita chinyora pasi ndemumwe yemubvunzo yaunofanira kunotsvaga ikokoko, because it will be more easier kuti kana tichipicha in then vorana as a wholesaler votanga kuhodhesera ivo vanhu vanozonotengesa, so that ivo havazowanikwa mustreet neold age vari vachitengesa. Then it will be easier kuti vongogara mupamba vachimhanya production yavo and be able kuti vanhu vauye vachihodha kwavari vachinotengesa ivo. Then I think it will be better that way. Yeah, or let me also put a disclaimer kuti ndingazoti chembere like that. No, it's not like that, but sometimes ngandigumire ipapo, but handingati ichembere. Muchazoona video yachoni, ngandigumire ipapo. Saka handizodi kuti vanhu vazoti aiti chembere, havasi chembere, vanotohwa vachigwinya vachitoekera. So handidi kutaura zvisiri izvo. Regai ndichange ndaedita video yachoni ndoikanda moiona, maona video mojajawo from what you have seen. Inini ndachitaura neperspective yezvandanga ndaona pasiri zvandasina, handinatombosisa pakamera, because it was like one-on-one conversation atachitoita. So let me upload the video, then tomorrow we can come back, then we discuss what's the way forward. No, it's fine. Perfect idea. Yes. I'm very glad you found your purpose in life. Yeah? I'm very glad you found your purpose. Lindsay. Atotanga. Mia ba unmute kuti aseke tinzwe ka voice kake kachovhera. Iwe Mia chovhera dzikama. Taura nasero. Zvakaoma. Ndazviwa hangu. Compliment but. Chero hachiti zvemakuwa mazuva ano musamudaro. But guwa riya rinofamba rikanzi musazondiroverera pamuchinjikwa. Inda kutodza the flow kuti musandiroverere pamuchinjikwa, handisiri ndakadaro. The flow aro abhutsu handiona akadzoka, anenge awisira foni mumoto mbaura yangadziya. Adonhedzera foni mumbaura yangadziya. Seriously. Kwaenda. Anonzi MDN anambotaura MDN zviri sei? Akamute. MDN, how are you? Zviri sei? Ndiripo. Ko zvinonzi ukambosvika pane vanhu unombotanga wambonzwa kuti pari kuitwa nezvei. Uchinyatsonzwa pfungwa dzevanhu kuitira kuti kana ndakuchifaya ndoziva kuti ndiri kufaya sei. But anyway, let me just say this. Ndajoina because I liked pawatanga kutaura nezvasekuru. I know maybe you had closed on that, but it's very interesting kuti notice a need in the community, and yeah, I think this is important kuti raise awareness nekungobatsirana pachedu. You'll be surprised kuti like ndaona hangu ndatoona example yezvinhu zvauri kuratidza izvo. Those are very nice things. And I actually stay in a tourist area. I actually work in a safari area, so I know how expensive those things can be. For $1 or $2, I'm like, what? Yeah, it's really unfair kuti kumusha Zimbabwe, vanhu vanenge vachiitwa take advantage of, and vasingapuwe the value
yezvinhu zvavo saka zvakanaka zvisingaiti. And like matourist ungoti hedu nenguva yecovid yatiri, there's maybe less traffic in terms of tourists, but that's a very marketable product. Yezhima African beads and earrings and ornaments and things like that. Zvekuti if you get hold of him and even ukazoisa number yavo, if he will allow kuti tizovabata, I'm sure I can even connect them with my my company called marketing department or whatever. Vanogona kutozobatwa kucontactwa for samples or things like that. So yeah, it's a very good initiative. Napa vadzitaura but after takutoenda that's what I'm saying. Anangu kuzotaura nawo kuvhunza kuti munatova nefoni yavana kutoti pamwe ifoniwo yekunziwo painobaka ndo painoringa. I couldn't ask that question because ndafila kunge unoisa kunge sign of disrespect kuti uzovhunza izvozvo, but like I said before, pandataura nawo pekutanga tisati taplana zvevideo, even after the video vazouya kwanandi vega kusina vanhu kwese uko vakauya vakataura neni paside vakati phone number ndataura ikaramba. Ndazoti vati chii, but pane imwe yandandambopuhwa yemumwe munhu worastamani vakati aiwa idzodzo munongoita yangu yoga iyoyo asi ikaramba ndichakufonera imimi. So now I'm worried kuti alright, vanhu vachaona zvinhu zvavo izvo vozama kuzama kufona pafoni, foni yaine isingaiti. Ndo maona ndoita kuti foni vanogona kunge vane phone number but handizi kuti vane foni here kana kuti havana foni baba maonera ndaita, but handina kukwanisa kuvabvunza kuti foni yacho munotombori nayo here because vanga vachishandisa imwe munhu kuti ndikomunikete nawo. Ndokubva vanditevera futi kuseri after the show yedu yatataita ipapo tatopedza takutoinda vakauya vakati ndokundotaura nemi vakati phone number yoyo ikaramba asi aiwa ndazofunga ndine nhamba dzenyu. Saka ndikutofunga kuti vachatoita futi loss yekuti vanhu vanenge vada kuti sei kuvabata ivo vasina kana pekuti vabatwe pachoni, but mubvunzo wakadai haubvunzi kuti mune foni here uona manje. Yeah, no, but vati vari muchekutu vakamita best plan ndeyekuti pauchaenda unovaona then tongoorganiza kambudzi kekuti vanga vachibatika live and direct waiona kuti pandodzokera handiti because handidi kuti vafile. Unoziva pane zvimwe zvokuti unoitira munhu ka wobva afila kunge hausisiri murume kunzisa ndida kuvati vafile. ndikuzvinzwisisa but there is no harm pakuti Mdara, since paissue yemanhamba enyu anenge ari kushungurudza, imi mubatai nepapa pakuitira kuti kana vanhu vakutsvagai vakuwanei direct zvisazoita mathird party. Unenge watokavha zvinhu zvakawanda but uchiziva kuti is the way how you present it. Meaning kuti inini ka pandiri kutodzokera kana tatodecide tatonga tese panapa ka ndinoekera hanzi chi hanzi nashero send it to please. I've never used send it to ndochokwadi pamberi paJehovha handitozivi kuti inoshandiswa sei. If you can just give him the equivalence in English. Kuti ndatiwa send it to mari yacho nine yatumirwa iyoyo ndongomupa iyoyo ndizvo ava kutaura here. Yeah, I think ndo point yake iyo haizi issue. The issue yatinayo ndeyekuti after the marketing strategy vanofana kuita reachable otaura direct nemaclients ake, because pakaita mathird party hauzoziva how are they gonna handle maclients anenge achiuya kwaari. Saka iwo watoona kuti pane challenge yefoni, unosvika kwavari kuti Mdara ndadzoka zvekare kuzokuona kuti tinyatsotaura kuti tingabatsirane sei kuti tisimudzire business, but imi mubatai nepapa kuitira kuti kana ndakukutsvagai ndokuwanai direct ndisatange ndataura nevamwe vanhu. Unenge watokavha zvinhu zvakawanda papa like waavoida tunyanya tokuti ndakuinzirai foni kuti muzo chingobatai nepapa kuti kana ndakutsvagai ndokuwanai direct
pasazoita vamwe vanhu vanozopinda pakati pezvatinoda kuronga wapedza. Kangaite mari kambudzi kefoni. Ipapo iwo ndio uri kuharara unoziva mapuraizi. Handisati ndambopinda ndikutozvifunga izvizvi kuti kambudzi kanganzi mbarike kambudzi nangu handikurani. I think foni havana but semunhu wemurumeka havana kuda kutaura kuti anongoita plani yekuti kana uchida unibata unonibata pakadai. But maybe round figure, I see let's say $15 round figure man chimbudzi 10 to 15. But ngatisakangane kuti apazongodiwa kambudzi, pachadiwa futi nefuel yekuenda ikoko and the likes. Iwo nemabhondiwono guys. Handi ndiri kutokufungira ndiri kutaura nezvazvo. Ndosaka tiri kutokuona ipapapo. Amen. Iwo tinoda presence yako chete. Hey, what are you warming up? I'm the only one with the leftovers. Wait, who's in the kitchen? Vamwe vari kutonga mukitchen. Nyaya iripo ndeyekuti atumira yekuti $60 yeWhatsApp. YeWhatsApp inenge iripo, but for now WhatsApp is not a priority because WhatsApp unenge watojoinisa munhu mukuru casino yekuti every now and then anenge achipecha achisa airtime, which is not even there. And you find kuti pane imwe client inobva yamutumira WhatsApp akasaresponda on time yobva yachinja maitiro. Saka it's rather better yongoita macalls direct. Inini ndichida kunzwisa nyaya yesenditu iyi. Zviri kufamba sei? Ina yangu handisizi. Iri kusendwa uchibva kupi? Yeah, I think it's airtime. Alright, ndandichingoti imari yandikufana kupa baba ivavo. Sandondesha kuti zviri kufamba sei. I think ndahwisisa. Manga airtime yatotanga kudhadhaurwa inotanga yadhadhaura yozoenda kudhata. Saka ndo nhasi neiyoyi tibate nyaya iyoyi, but video pamwe mukazorionawo muchaonawo pamwe zvimwe zvamunoti so ona manje regai ndigoiedita video yacho ndoiisa bai ndikutaura zvandaona personally. Isusu judgment yako hatina kumboishora. Zvawaona watoonawo kuti apo pane loophole amana ngatikavhirei gap. Rujeko ambotaura here. Rujeko akamirira walasi. Aiwa guys, musadaro. Guys, ndamuchidaro kwenu. Foni iri pachaji, nini ndiri kuningirikana ndisasinyasonzwika. Chichaitika naye Rujeko? Foni iri pachaji, ndiri uko saka nandichiteerera zvangu ipapo. Sorry apo. Ndapinda munda mako. Andinombobvirawo ndataura mukondibhotsora. Kutenera mugumbezi inda. Busy B akamira pamuchinjiko akangomirira kuti the floor yaroverera zvipikiri. The floor ari kudzoka tapedza business redu. Ndatozvindaoka. Collins ntengeroka. Ndikutengera chi? Mabhidza ayo kai. Anosvika sei kufistra? Anosvika sei zvekuti chi? Anosvika pane isingasvike. Ini ndogona kuatenga iwe wozoashipa haiziora. Haisiora.
Okay. Ndatofarira nemaearring. Pane mamwe ane akatama achingoti ndakuto pane mamwe asitogatombomazama. Pane mamwe anenge ari like ziseko handichamadzokera iwayo ini. Ndazongonyengerwa hangu nditora aya but pane mamwe andachida so akakura ndoda maziering makuru kaini. Haaremere nzeve here maishero. Arema ndatozivi manje kuti buri racho riripo. Handizivi. Uresei gei. Ndozera zvaga. Aiwa, ndaunzwa kuti hazviremi here kode. Unoona munhu akufamba kunge anoda kukuona akadai zomusoro. Oh, earring rangu iri. Kunge mombe yakaiswa chitirobo. Guys, saka mangwana tiri kustrima nguva aita kubondinya kudiscussa nyaya. Mangwana tiri kuzostrima nguva ipatoita kudiscussa futi nyaya yagain time. Mangwana think kuti ndiri kubuda muHarare because apa mazuva ano ndachikobuda muHarare. Dog tags mari I don't know. Zvorevei dog tags? Dog tag, like it's more like a necklace inenge yakanyorwa date of birth, name, what ine bio yako. That's a dog tag. Handizivi ndaona zvandinazvo izvi like zvemaspices. Oh my god, muchazviona muvidhio zvemaspices zvakanaka but that one inenge chiri chiseti chakadero angona kakala kakuti kanobuda kakadai so ndaina ndema ndaizviita nhasi iwe saka kumashure inini chero nditumirewo kepesi. ndoda kepesi yawakapfeka Pero ndokumbura kwambosimuka mbichana ndokunozwa wakapfeka zvakanaka. taona muvidhio ndine ndakatoroverera ndakadai ava zvakanaka izvi. wavaita kamuslay queen chaiko chaiko. Inini chandafarira achinje zvisingamboiti. Nasaona kuisa nhasi brush riri kupi kona ishero umbodai nebrush imwe ya mira nditore brush mira nditsvage chimwe chinhu chandafarira panzipa wataura Lincoln kuti voita ivo zvewholesaling. It also helps kuti zviende in different cities. Exactly. Sorry ako tekuti sitogara in I always think bigger. Hautambeka, hauridzika ngoma uchizviombereka. Aiwa ichocho chokwadi is secret. Inini ndikaona opportunity I give my best shot. Regera kuzvifonera mwana. Zvikaramba zvinhu zvaramba pandindaedza zvekwamwari chaizvo. Komaya ndeipi zviri sei? hapana uri sei? Lolo zvangu. Komaya chichaitika nemaleftovers. Asi kana sekazigadzira guys munhu angati alambasita zvinhu zvake zvese vakuda kutonopindirana ngirikini yangu zvizvi iwe maya shamwari kozvatsika nguvai zvakabhadhara usiku apa mukwasha tomudza kuti toda nyanga yenzou ari kupi ngawe swedere panapa rege zvekudziya uri kuisa ndimsuku unona iwe are you going somewhere Shero? Ndema earrings hope zvakakufita inya the floor. Okay. mangwani
ndati mukwasha ugara wamudza kuti toda nyanga yenzou. Mamzi the flochi. Toda nyanga yenzou kwaari. Ari kumboona here kuti baby slay queen anorowana kupi slay queen brother. Ndikuti autopoa mangu maseti ema earring ndaigona zvemodeling kani. Ndaivaitira modeling for free baba vavenyu. Ndinozondiekera ichi chindodzipa. Ndoda kupiniwa manje. Vachoda African. We African children, we are together, mama. Baba vacho best friend yangu. I will not leave him in the name of Jesus. Yeah, amen munhu waMwari. Amasawi havauye vaona enemy yavo iri panapa havatsike kunokunasa. Iflochiuya kani. Andibogara pasi manje. Tapedza discussion. Toikontinya mangwana after maona video. Guys, aende pay 90-year-old ghetto youth word. Abasop. Zvikunyatsobuda zvakanaka. 90-year-old teenage. Guys, this is $1. Let's not lie to people. Ndatenga ne $15. This is $1. $1. Iyo. Yeah, because no manje anenge akwira. That's why I thanks Baba on his behalf. Because now she got your net of food. Right. Ghetto youth riri kupiko. Vadonesa phone pamwe ngavadzoke kandi chivatekstira kuti hanzi nashiro chidzoke tana shiro story tapedza discussion yeuyu ndavadzoka navamasawi ngavachiuye manje. Nesuro ndakatadza kupinda palive ndakabatwa nehope ndaiti ndingambokotsira ndomuka ndokomenta ndodzokera futi kunorara. Zvakazondikurira. Wakatosevha brai nemwana wacho ni havasi kuita brai here. Aiwa ghetto youth riri free ruda kuti zvekutouya. Ngavauye. Hey Nicole, Jessica. Nicole Davy. Mia, you're not serious. Sorry, Papa. Hands the earrings. How can you purchase them? Get in touch. Iwe kauzi boyo. Ndandaona unge Juju akanzi njusu. Ndikati Hello guys. So I'm dyslexic. Juju. Hi Nicole, hi Juju. Hi steady boys. Juju, how are you? Boy. Juju ngopinda office say. How are you? How are you guys? Muda say. Dribo, how do I look? How do I look, Juju? Ha, pita kanjuzi. Juju, kutengere mdzimai wako maiyeri. Wazviwa? Ndipe namba vanozonditumira paDNC. Vanotumira sei? Vanotumira sei guys kana munhu ari kunze kwenyika? Ndakuda kutoziva ndivabatsirei baba. Serious, I'm serious guys. Ndakutovabatsira baba. Vanozvotumigwa sei? Kana ndichaenda kunovabatsira kunozviindisa kwazvinopostiwa ndoinda. Vanoinda sei baba ivava zvokwadi? Unenge wototaura namai vaMatsidiso vopota vachitumira ivo. Mai vani? Taura naMatsidiso. Who is Matsidiso? Ni Korea company. Matsidiso ndiani zviya? Uye akambotaura zita remunhu panapa ukazoedita live.
Oh no, veku UK apa tikutaura veku South Africa ka uya ari kujuja ari ku South Africa. Veku SA vanongotsvagerwa matrack nemabhazi. Yeah. Ati zvinodawo kupostwa zvakati. Kune madzimai anenge ada kuenda kuchechi. Ndinozviziva every Sunday vanhu vanenge vada kuenda kukereke vachiti ko ariko around ariko akavharika ariko ebrown ariko futi eblack. Phone yangu yangaisa something like. Alright. Manje amasawi havasi kubatika uyu wacho wadonha muridzi wenyaya. Alright. Vadonha kaekera the floor. Mamuchirevesa here kuti vadonhesa foni muekera yemuchoto. Kwati kutowanza kwamanzi. Shero nyaya irengori papa ndeyekuti kuti Benson could the floor azodonha sei? Maswera sei vamasawi? Maswera say good people. Maswera. Mhora yevamasawi. Yes, Shero, uri sei zvako? Ndiripo kozuro mai vepi muchinanairwa maikutsirwa sister Eunice vakakudhigai indiracha chokwadi mendi update. Sister Eunice vairino vachifuridzira kuita nyoka nyoka tukukuviriwa nekwachidaiso kuita shato inenge ichifamba ichihwinya ichinja magara kuita rwaivhi sister Eunice. Maswera sei amasawi chovhera. Ndakakunzwa ndobva wati hadzi busy kanyoka. Iyo ngabva wandidaro. Inini. Ndikangonzwa kuti busy kanyoka chai. Ndikangonzwa kunzi busy ndangofunga 90-year-old ghetto youth. Aiwa ndisini ndakati ghetto youth ndiLincoln. Inini makandinzwa nchidaro. Amasawi muri sei? Hanzi ndimi chovhera yacho mimi. Amasawi. No, unoziva kuti chi Lincoln? I feel kuti it's a bit unfair kuti ndita se inini ndiri a gentleman handiti. Hakuna munhu anoitisa vanhu. Inini ndiri gentleman. Maybe ndripa live munhu akundifonera direct ko here guys. Can you imagine? Abachatohwika apa. Tohwi. Tiri kukuhwa. Taurai zvenyu Amasawi. Right, majenje Amasawi mirai nditange ndakuudzai zvakataurwa hanzi na the floor muri elder vekumasewage. Aiwa ndakatozvinzwa waita zvako busy. Majenje ari here. Ari kuuya. That's why busy being is through Dirini paya. But imimi Amasawi mhosva yenyu yamunayo ndeyekuti mimi munotambidza munhu chimoko 2 minutes makuchitsvagira futi mumwe munhu. Hanzi masofa yenyu ane corruption. Aiwa zvese izvozvo ndazozvinzwa makuseni ndaiona hangu nhingiri nacho. Saka ndiri kuti inini ndiri a bit of a gentleman handiti ka. It will be unfair for me kuti nditaure how I feel about it ka. Manjenjenje asipo, Sister Eunice vasipo, the floor asipo, varivo vakanga vachinyanya kutaura. Iwewe Lincoln, kana vanhu vese vauya ava, ndichazokupa yako size zvako, but for now regedzai ndidonhe nekuti vamwe vese havapo vainyanya kutaura vacho. But koinini size yangu ndei, ini ndisina kutaura chinhu. Iwe hauna kutaura chinhu. Indakafudza message yamamasiya musuwe. Message yandakasiya ndeyekuti hanzi elder havana basa ivavo, elder ngavabviswe ivavo hatichavada. Ndo yandakasiya. Elder ndiyemwana achifuridzira. Kusaka it will be unfair. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vandinenge ndichitofunga kuti ndevangu chaivo ava ndeve pachedu paukama hwedu
Anditika only to be surprised kuti uri kuona kuti vanhu ava vese vari kutokupandukira wena. Makachuza timu inobhonjeza bhora. Vakandipandukira vasikana mese mimuri papapa. Pane munhu 1 akapanduka akandikisa padama achinditengesa 1. Vamwe vese ya okay. Sister Eunice. Busy B. Pane vari mubox umumu 1 ndiye akandikisa padama achinditengesa. Lincoln ndishero. Antobody. Sister Eunice akataura kuti andodisha mutazve sezvo. Now the floor. Namanjenjenje ndiye mumwe futi. Manjenjenje wairuma achifuridzira. Regedani vanango kuti manjenjenje it's unfortunate zvakuti ndakumbongotaura 1 yandakangomakirwa namanjenjenje inyaya 1. Manjenjenje aifunga kuti anodiwana the floor. Ini nekuona nemaziso emweya ndobva ndanyatsoona kuti the floor ari kumutambisa bhora risina mweya, ndobva ndataura chokwadi. Ndo zvaakandimakira izvozvo. Manjenjenje manje naye elder inini ndingakumakireiko naye elder. Iwe chawakangondimakira chidikidika izvo ndezvedu pachirumezvo. Iwe waida shero wainyatsomuda chaizvo kasi wainyara. Ndobva ndangotaura kuti uri kunyara kutaura. Izvozvo ndozvawakandimakirawo. Chinono. But inini andakumbokupisa kana kozva waiti hanzi elder ngavabviswe. Elder vari kutongwa makuhwa muchitaurirana namanjenjenje maiti. Aiwa nyaya yakanetsa ndekuti elder imimi magarisa vanhu mamasedza vanhu vakawanda kusofa against 1 person. Tine madzimai akatekechera box rese. Alright, ndazvinzwa. Aiwa ina handisina kutaura hangu. Regedzai ndimbonyarara for today. Ndanga ndichifunga kuti vanhu vane zvivindi zvekuuya vanondipisa vondipisa. Kana ndichikumbira ruregero ndakasimudza maoko ndosimudza maoko. But manje havana kuda kuuya, kusaka ndakubva zvangu ndakurara. Mangwana tinoona kuti vanenge vauya here. Aiwa musabve varipo vari kuuya. Aiwa vari kuuya. The floor endepi guys. Na sister Eunice ngavauye pano tipedze nyaya inhasi. Chero unoona kuti chikumako kwandinoitwa handimboziva kuti vanhu vanondimakire ini. Vari kuda sofa iroro ramakagara iroro sofa iroro ndora vari kuda. Makamboona manager pabasa achifarirwa here? Anga rakangomakwa. Taura zvako wenanza. Aiwo ndiwagona. The floor ina handisiri ndakamuti i99 year old. Handisiri ndakadarei. 99 year old teenager. Vakataura kudaro haasi kuvananga, haasi kuvapisa. Akupisa inini ndisina kuti 99. Ini ndiri kutomupa hanzvadzi yangu. Akupisa inini kasi vakamuti 99 teenager. Iye zvotasemuona ari kudziya moto 11 o'clock. Vanhu vanotadza nei kumuti 99 year old. Elder hamuzi kudzora tsvimbo muri kusairira. Munoziva kunonzi kushokosha. Mageto youth azopinda bhizi man. Vari nemakore mangani ndiwo mumwe geto youth. Guys, proud fella zviri sei? Ndepi zviri sei? Ndiri boku sei? Bona. Pane munhu ane ma-echoes like amene feedback. Yani guys. Saka ndiwe here. Saka ndino here. Pane munhu ane ma-feedback guys. Proud fellas taura chinzwe. Ino ndione uyu nema-echo. Ndada kuti sitotengawo seiko boss tiri kuSouth Africa but tinofanira kungosapota also. Yes, ndo zvatinoda kuisa kuti tozvifambisa sei. Ndichaisa video then tomorrow I think we'll probably do a live stream ingori dedicated to
this guy wekuchegutu, then I'll go back ikokoko. Asi kuti zvichazvifambisa sei ende kuti vanhu vazviwane zvichafamba sei handizivi. Kana vane and in terms of kuti zviuye kuSouth Africa handizozivi kuti wobaswa sei kana kuti chii, or else handizoti unenge wakutengera munhu ari muZimbabwe here kana kuti zve zvakufamba sei, I don't know. Pamwe tokunongostoka katizotengesawo kuno kwakanaka kaizvo. You see, you never know. Unogona kutotengesa iko because akanaka kama earring aya. Utaona the way he makes these things ka hasi zveFhong Kong kutoyasa kutoti original woona manje wood cheche handina kuzokwanisa kumubvunza kuti sei anozozvita sei kuti zvizopenya. Uri kuita basa rakanaka. Maybe ndazokona kubvunza ipapo ndafarira mabracelet andapuwa ngadii nhaini. Saka mangwana tichicheta discussion tinasozwa kuti what's the way forward after maona video maonawo zvakare. Normally like I said before kuti handidi kutanga kupusha chinhu chemunhu kana kutanga kuchibhiga stereki, maybe wozoona kuti maybe handichidi kuti, but with this one I had to because ndataura naye face to face ndikahwisisa the way yaangataura naye kuti iri kubva papi. Saka zvangu I don't know why story yake yandiklika neyangu pataitengesa mukaka tichipfirwa, so maybe that's the reason why ndabva ndava nepassion yekuti da kumubatsirawo. So maybe you can plan mangwana kuti kana munhu ari kunze kwenyika zvoitwa sei. Ini handizivi kuti zvizotumirwa sei kuSouth Africa, uye kuti tizoavoida maproblems aya kunzi ndakatenga chinhu changu hachina kuzosvika ndakadii. Ini handizodi maproblems iwayo manje. So maybe tetakuita agreement yekuti iwo if you're in Zim chotengwa chopawana kuti hama yako iri muZimbabwe tototi iyo picture then I send you. Ini handidi hangu zvakadaiwo, so I send you evidence kuti baba ndiwe varipo pakana rijipi kana richii, then ndotaura baba yako kuti zvofamba sei. Kana vanhu vakawanda vatenga ka1 ndongonozvitora pamwe kukwekera kwekweya vanhu kana vari muHarare ndovapa, kana vari kwavari ikokoko maybe pane pakuzonzi munhu ari kuBulawayo kuChegutu kuti mamwe madistrict pamwe anenge akubasa bhazi handizivi pakuti anozvifambisa sei. All right. Aiwa. Zvonga mukangoona information zvouya sei ine iripo. But zveJoni I'm sure it's a little bit expensive. Hatizodi zvinhu zvinoita kuti ivo vazosara futi nemacharges ekuti havana kuita profit. Handichatoda ndechekuti vaite profit vasumukire vaende mberi. So I think maybe tichaplana yekuti katizati zvekuzhe kwenyika zvogona kuti netsei, you can buy but totsvaga kuti hama yenyu yatinopa we send you the pictures avo munhu wapiwa chinhu chake kana chiri chipackage but tanzwa ini I prefer hangu izvozvo modi mopiwa kunzi package yenyu iyi yoteswa. Unasina maplastiki pamwe ndichavabatsira kuti vaise zvimaplastic zvingori nitiwo zvatokwanisa kuwanawo. Maplastiki ndogona kutsvaga kuti anohodhwa kupi ndovavigira. Alright, iripo. Iripo mangwana tichaita futi another discussion after maona video. Saka that will be like in the evening definitely pamwe chakurumidzawo kuita kuma 9-10 koko kunoenda kuita live stream yacho. Alright, aiwa iripo zvokuti. All right, yes manjenje. The flow ari muroad mwana ndichati jamba kubasa manje. What is it, Anxious? Yes manjenje. Ndichati jamba zokumana ni makuseni live stream. Usiku zve. Alright, ndakati makuseni. Ini ndichitapeka kuna 1 AM kuti ndione kwenda the floor. Ukata zokusekewe. Ndakatova nestress. Kune stress. Madiko Nicole Jessica. Ndati ndatova nestress. Kuti ndakujambuka manje. Aiwa ndoita usiku makuseni ndiye ndakatovata wozosura uchiita stress dzekuorganiza kuti zuva richafamba sei. It's bad, guys. Saka zvakaenda kuchirungu. Niko hai nhasi unoenda kushift.
Niko haasombodzwa. Nhasi ndiri padhuze namadhamu ndakapurizenta the floor. Nenyaya yekuti Hey guys. ngonditiza Zvakakufita. Zvakandifita Ucharova rimwe zhaba rekuti pamamonya ipapo. Hada busy. Then rinoenda esafaira. Because the floor akangopinda haumboudzi. Haumboudzi nditakudzidzisa. Ya. Guys, Richard asakataura. Link haasi kuda kutaura. Link Manjenje ngochiti. Ndanga ndichiti busy bide uri munhu watoti so. Hello. Wati? Ndati busy bide anga ari munhu dai munhu kwayatodzikama because the floor akauya haumbonzi pamusoroi unongokaruka wanakurirwa kunzoko. Akuside kwa Richard. Saka dai ari munhu watodzikama zvako dai wangotori umwe munhu watodzikama zvako because amasawi mapinda inda akuinda mawana ndoinda. Uri pakati kunangura nyaya here manjenje otanzona nda. Yesi Shero, yesi BSB, yesi Maya, yesi Links, yesi Wamasawi Ereda, yesi Nicole Jessica, yesi Richard, whatever, masira same ese. Pakanzi ashora shushu andigona kupaverenga saka ndatongoti Richard whatever. Ndatadza kupaverenga. Pakanzi unofarisa iwewe. Akufarisa chaiko. Azi anoda urohwa shuwa. Kumbomungongodza musoro. Vamasawi muri sei? Titofarai zvenyu kudai muchati movigirwa listi renyu muchanyatsodzikama boy. Makatondidzikamisa akakudhara. Muchapfuura ipapo. Yezvo ndinokumbira uri regerero. Listi riri kuuya Amasawi. Renyu tanga mamboburitsa renyu imimi musati mirire vamwe buritsai renyu. Ini ndakatopuwa ndakatoverengwa rangu zvakatopfuura. Imimi chimbotanga maburitsa list renyu about me. Peni yangu ingasopera nhaiva Masawi. Kana inki yemufoni inotopera nekunyora zvenyu. Chingotaurai zvine muromo asikana chimba tangu ipedza. Tangai matonditsvagira lemon and honey kuitira my throat because zvakawandisa voice rangu ringapera. Ndapatadza. Batane papa. Ende munhu wese ari kudiwa flow ari mumbox. Zvakawandisa Vamasawi. Koma njenjenje ndakakutadzirei. Hapana. Kundamboti makanditadzira naye Vamasawi kungoti munhu ane listi rake makanditadzira. Pamwe listi rakanakazve. Mataurira wakaita nezuro ka. Iwe the flow ndi black yangu. Unoziva kuti chima njenjenje. Handizivi. Mataurira wakanyatsoita nezuro akaita kunge uri kutodawo ningiri elder iwewe. Handina kukuona mucho uri kuita ngo wakuda elder. Manjenje wakati wachibrigadier. Rega nditomboonekera face yangu matichi. But the floor ended, guys. I miss him. Busy texting on the floor. Naiva Masawi ndakati chiko ini ndakataura kuti chizvi. Regedza ningokubatisa kasinepi kachona kadiki ndingokubatisa padiki chete pawakarasika. Iwewe uri wangu ndiri kukuonesa pauri kurasika. Wakutoita mhandi yangu.
aiwa inini pandandiri against ndepekuti iye Shero ari kunzwa the flow ari kukutsvaga nemaziso matsvuku unitori nelist iye Shero obva ati zvone ini ndinomira naamasawi ipapo manje ndikati kuiwo kuita confused cockroach under the influence of gamatox how kana baba vakati kutenda kunoti kutero kunoti iwo nokudaenda kusauti aiwa Shero akagona akangoti elda vanongogadzira musangano vanenge vachingogadzira musha asi iwewo wakambowati elda vekwapa hanzi haisi nyama hanzi havaone mazi hanzi havasiye mweya kudi hamenezvo iwewe handisirini ndakadaro handisi makanyatsoteerera vamwe vacho vemagirazi handisi kuvataura nekuti havana kupinda apa handisi kuvataura vemagirazi ini ndinoda munhu aripo. That's a Eunice, guys. aiwa handinombodaro handisinidi kudai nanha inini zvandakataura ndotozviziva ndakati vamasaungarara shuwa kuita 2 hours dzekutaura amasawu apa ndichiridza ngonono shuwa vasikana mungadaro apa mairota muri jaha muchimhanyisa jenjere mulocation unoza ndazveiona nhasika but ichazongondipa kamfotika ndangoti aiwa tofunga mukadzi uyu ari kundida chete uyu. That's so nice. That's so nice. Mire guys, ino urikuuya wakati kukufunza. Muchaburutsa shiri dzangu. Guys, mire inambotaura anzwa nokupinda chidona. Ino sound out. Taura kana ino. Sazoita off topic. Network iko. Vanhu group iyi. Ino. Iuyi ino uri kuona live yenhambani wewe. Network iri kubaisa. Uri kuita uchifreeza apa wane nhamba 4 zita kapo waboti juju kaboti ani kozvo hapana ino manje. Ari kutika pamwe vachapedzera isotobia. Chatapura. Kana giribet. Chatapura wewe network yake. Ndikuchinja mafoni chimunga inoita iri kuramba ukuchinja foni saka nemafoni akawanda kewe imwe yacho inonzi ino ndikuchinja mafoni aya echi3 manje ungoramba. Wow. Ushandisa data kana to wifi? Ino. Hello. Atauraona ino guys, atambura. Ino, uri kutambura neko. Atambura network yake guys. Inombochinja position pamwe inoita zviri nani. Richard ndakupa sando dzako Richard une nharo. Said was taking some master to that level but way chichi. Ndikubvunza kuti mati ari kutambura ino ari kutambura ne. Apa ndopaunonzwa zvinhu seiyo ichiramba. Komia dedza ka the flow kuti the flow guys mamite the flow pane zvamataura ndisipo vema WhatsApp BCB Lincoln watsurirai the flow. Okay. Nudze kuti tamiswa newe pana. Amasawi tombe munyengerere the flow auyi.
ndikataura chokwadi chachoka ndo chandinodzinge ndakutukirwa. Munoda chokwadi ndikudze kwari 1899 munhu anenge akuda kugara ari womu, ndokusaka ari kudziya moto. Yezvezvi it's 11:30 kuno ari kudziya moto because he is old. Kana ndakutaura chokwadi mondituka. 90-year-old ghetto youth. Amasawinika mozaka namakuzoundurwa inangu handi ndozvichazvikuita uzvimukundira munhu panapa. Iniziro ndaimira nemi nchiti dziflow usazoundura munhu but kumuundura panapa. Ai chero yemakore ndakaiunza here, handiti ndiwo wakaiunza inini kondiani akaiunza ndibhizibi. saka pamwe kana ndakanzwa kunge ari kunzi ane 99 years youth 99 years kudii, pamwe ndakanzwa zvisirizo ndiregerere iwe guys, mirai munzwi, inini hangu handisi kuzotambira mhosva kunge plate yesadza, handiti mukuzvinzwa. Saka nyaya yakaitika ndezvekuti Shero akati, ndaifunga kuti the flow kachembera uyu Richard ndiye akabva ati Shero ati adzamba uyu ane 90 years. Lincoln ndobva ati Amasawi i 90 year old ghetto teenager. Amasawi cannot the flow. Aiwa Bulo but the flow. Inini kuburi wapedza Mia ndobva aita the chovera girl. Inini siyai ghetto youth redu ko ghetto youth muri ndiwo waichovhera 90 ndiwo futi wakatoti 90-year-old teenager iwe. Handizonina the flow handichauya kwadoka. Saka ndakanzwa zviri korektika pa 90 Busy ati kwadoka here kana kuti family time. Hanzi it's late, it's now family time. Esa sendo kwako naimedi. Yasendwa kunani? Pandiri nekuna manjenjenje vakadzi vake. Masmora usaki. Uchabviswa pauri kupa wakagara ipapo manje pachaiswa inoyo. Iwo kandirwa kure ndasa muromo kindaro. Ina ari kustika yanende kunga agare ipapo paari. Yuko manjenjenje akati chii? Ndikunzwa hangu manjenjenje. Nenyaya pana the flow wakati chii? Manjenjenje akati the flow anotenga mashitsi white. Indakafira kuti izvoni Shero the flow anogona kubika iwe unogona kubika here nemashitsi white. Ndoyandakanzi ndafira iyo. Nyasha unozvitendera kuti hani ndakataura everything. Mhosva ndoda kuti andisapota dona. Thank you Nyasha for going because wanga wachakona kuti utaure zvaanoda iye Shema. Na ino ndakambotaura everything. Ita new not applicable. Shero ndiye akataura kuti uyu ane 90 years tisingambodi kurova imbwa tokaviga mupini. Ndobva busy ati 90-year-old teenager redu. Busy 90-year-old ghetto youth. Shero ndobva panzi youth nezvinhu zvayo ndiani wakazitaura kuti youth nezvinhu zvayo. Lincoln. Busy akati 90-year-old teenager. Lincoln akati 90-year-old ghetto youth. Kwewo maya mazita ako akapia pakawanda wakati wochiyo. Kosi mazita ako akavepa pakawanda pabali. Akapia 3 times. Maya akapia. Ndinozvo ndakataura. Hanzi maya kai kane kachikuzirira kunge kamunhu kekubhora here. Hameno vakataura something mamasamu.
hanzi ini kachovhera kungoverengwa munjenjenje akati ini kanenge ndakangotaurawo kachitove kanyenzi. ze99 yedzidzo dze90 ini ndakangotaurawo Wait, ze90 ngatanidzirwa papi guys. Iwo lingono wakadii kundudzowo kuti ndiri kupiswa kuno. Hanzi kanyenzi. Hanzi kanenge kachiti left over. Uchevera ma-left over. Problem ndeuti taita conflict of interest. Pana elder negeto youth rine 90 years vari kushungurudzana amenoti anoda kuti aone masofa ndiani pakati pamwe elder vari kudawo kuti uyu geto youth auyewo kuchechi kwavo. Hatichazivi. manjenjenje akazotama masawi hanzi ndiyeudha vekumasuweyo. Aiwa bhizi kuri kunyepa iwa anombotaura izvozvo. Imi vemasawi mukambopa makatrasta munhu wese ari mubox kunze kwangu. Naiwe Shema indakati chii kuna vamasawi ndakambotaura anything. Ini chandoziva chandakataura ndechekuti vamasawi vavata. Waitaurewo manjenjenje vaite vanochovhera kumakope koko very bad munhu. Lincoln taura hako chokwadi. Inzwaika ndikudzei. Ndobhatizoni vamasawi doesn't deserve kuva munhu anobatanidza vanhu. Wai vachingoti munhu wese auya ubva wati ehe iwe wagona wodhanende ikoko. Uyu Lincoln wenyu uyu wamunopevhera vamasawi aikudigai kukudigirira. I was so disappointed. Akatanga kutaura akati sopore chogari chisapera ngativhoti. Akatanga nekuti ngativhotire masawi. Amasawi Lincoln anopesvedzera iwenyakwese. Munoziva inonzi wenyakwese ndiLincoln. Newo ndokwawakaiswa ipapo pokunzi unenge uchingochovhera uchita kunge kanyenzi. In the first voice. But at least munoziva kuti chii Lincoln namanjenjenje vaita many enough vauya apa, asi vainyanya kutaura pamberi pangu pamusoro pangu vashaya magatsi ekuuya apa. Panoti 90-year-old youth ghetto youth neavo vakamba varamba kuti havasi elder, vakamba varamba kuti havasi elder havachauya apa. Kasi vaitaura about me vakati nyaya yacho ngaigadzirwe, ngavaburitswe muchechi, ngavabviswe pauelder. At least ava vavengi vari kuti vagona kundifesa sevanhu ava. Problem yandandinayo ndeyekuti mwana tandamunyanyira uyu 2 minutes tamupa munhu munyowani 2 minutes tamunyanyira mwana mano. Amasawi imi mamasawi amugoni kumira pavanhu 1 munoti pamunondo pamusasa pakauya ingwani vanzi Wallace pakauya Ru makamhatoti wodhani Wallace kanda shoko kuna Ru ko ini makambenge mambotichovhera kuna Siron mazochovhera kuna uyu sei right. Apa chiregedza nhasi ndiri kumba ndanyatsotaura chokwadi chaicho handiti ka pana ghetto youth handiti ka ndakazogaya papa yekuti tapa mwana nhamo munhu kana aine 90 iwewe uchiri mwana mudiki ghetto youth anotisiya manje unosara wachiri kadzi zozodii wotangazve kutsvaga nekunetsa kwako kunoita kutsvaga. Ndobva ndazogaya ndikati tiregedza tungopa Wallace. Iwe Wallace wacho ndobva wamurambaka, ndobva wati uri kudani 90. Saka uchangosara zvako wega. Hapana, kasi ndiye ndichitarisa zviri mberi. Ini ndandirambe ini mamaoneswa Masawi because hanzi mimi munoshopera makarara. Aiwa asiwo Lincoln waidhiga vamasawi indavaudza chokwadi kuti mwana tamunyanyira 2 minutes tamupa munhu munyowani 2 minutes tamupa munhu munyowani. Saka ndandichichema kuti elder mwana tamunyanyira ngatimbopai munhu 1 mukana toona kuti anoenda akasvika kupi. Alright, kusaka ngatichimubvunzai ghetto youth rine 90 ngatichimbomirai saka chero takungomira naghetto youth ka
Geto it, I'm not so sure now. Kwana Mitch, I'm not meeting Jan. Inonetsera pana 90-year-old ghetto youths ndeyekuti ane madrone. Vamwe havana madrone. Saka kamoyo kashero kanenge kuti zvino if I lose this one with the drone and a rocking chair, will I ever get another one? Nokuti vamwe vakambouya vakakampena vanga vangori vezvinotyika zvemamagnam ekuti you can't even take it kwedu kuzaka uko inosvika yameuta. Saka akauya maoptions akatonoti drone ndizvo kwezi iye anoda kuzoenda kunyanga mountains uko achishandisa drone. Kakasi iwewe manjenjenje ngatichipedzerana naLincoln tawirirana kuti mwana tatamunyanyira ndopanga paine issue yake neni ndapaonwa kuti zvechokwadi ane point iri correct ipapo. Ko iwewe nyaya yako neni ndei ndeyekuti uri kundida here usanyari kana uri kundida wongotaura. Handina madrone kasipika dogona anogara kumasofa. Kudai eredha ndenda kunyepa ndenda kureve hanzi ndingavanzira vanhu vese vepanyika uyezve ndakadzidza ndiri kutadzira Mwari. Maya hapana, asi kuti vaMasawi chavanonetsera ndechekuti vanoya vokanda zvibhregedhiya vachirovarova musoro kunyatsonoti panapa mukuru uri kuronga nhema vachirovarova musoro wavo so vanenge vachidai so. Kasa huna crash. Maya manjenjenje taurira vanhu ava chokwadi une crash nekuti kundirima kwaunondita ndekwemunhu ari kungoshaya kuti ndonyatsosvika pauri sei newe zvinoregedza ndichidasvika ndinongosvika zviko munonetsa kuwana here but chokwadi ndechekuti imimi pamunouyaka munobva mapesvedzera muchipesvedzera pana vamwe vakambouya before maipesvedzera musino mama kuti ndakatopleja mota nefuel muchipesvedzera iko nezvipana dzeflo mupesvedzera. Saka zvataurwa naLincoln izvozvo ka to me I confused cockroach under the influence of gamma tox. Munongoti chero wauya vape mukana wavo vapedze zvavo izvozvizvi musi unopinda hameno Michi kana Mr. Michi kana makavaona nezuro so nezuro pamwe hahope pamaiti marara payaka maitoreva nhema maitonyatsoronga kuti saka Michi uchapinda ari ndifunga maitonamata kuti dei Michi wapinda mubhokisi ndatomupesvedzera zvekare. Saka imimi muripomba kupesvedzera kasi uri kuona manje patiri ende munobva maita kunge maoneswa pamweya imimi nehazvanzi yenyu UCC Eunice munobva matoita kunge matooneswa munotoya mutori nesiriasi muchitotaura kutoti ndozvatoitika ende munenge mutori nemavalid points but hapana mapoints munenge muinawo munongoda kupesvedzera muri kungoona imimi dei menzi vanhu vanoda shuga vaivayaka imimi ndimaitotitengesera nyika neshuga. Alright. Aye. Munototitengesera shero nedrone imimi. Pakazoya mumwe ane helicopter momutengesa futi makafita kurodza shero kuvarume 20 wese auya nechaina kume muchungorodza ndingoti ndini bhudhi morodza shero unoauya nechake morodza unoauya neshampeni yake morodza unoauya nerange rover yake morodza muchadya pfuma hobho nazvezvi. Asi manjenjenje havana kutaura here pai kuti Lincoln akanonoka. Ndiani mumwe akataurwa ainzi Ningi akaita chakati Lincoln akanonoka ice cream akanonoka vese vaida vaitaurwa kunzi akarambirwa chakati kusvika vazosvika panother floor then after the floor vakabva vazopa Wallace ndiyakapiwa chimuti akanzi akanonoka akazopiwa chimuti haana drone. Aiwa manjenjenje zvese zvawataura nhoroondo yachona yese ndaiona yese wanyatsotaura chokwadi chacho chezviri kuitika hapana pawanzvenga asi point yangu manje inini inobva yazoya pakudaiwo wacho wandiri kunyanya kutambidza vanhu ndichitambidza ari kuzviona zvakanaka haasi kunyanya kumbaita issue nazvo iwewe
iwewe nekuti kwaarika iwewe nekuti uri kundida manje ndiwamba wanyanya kuita issue nazo why aiwa kozi iye kwaari kashero muri kumutambidza vakasiyana-siyana saka sofa akutoziva kuti droni raishuvirawo kuti ndoda kutenga droni regood quality. mirai timbogadzirisa nyaya 1 saka amasawi imi muri kuti apa muri pademand vari kuzvifonera vamasawi imi mishero wamuri kupesvedzera ka iye sofa atova nepurani yake yekuziva kuti akati yes kuna the floor atova nedroni nemakamera zvake zvatova sorted department iroro saka kana futi the floor anobika ka saka achanodya hake dina kwadhe floor magnum onodya kusouth africa saka dina yake its sorted then akafunga anomwindisa kuvic falls aripo saka iye kwaari ka upenyu hwake hwatorongeka pamwedzi Mr. Mitch ndo vachakuindisa kuvic falls zvakati vachiti vachakutokutengera kadresi but vakatapirirwa nedresi rako vari kutokutengera mamwe akadaro saka mazano marairanwa kusaka ndoita sei nini ndibatsire ngatibatsiranei zvamunoda kuti chechi yedu iende mberi toita sei ngatisaabhuzei masofa mapowers imi no guys mamasirira amasamendi kuze chokwadi chakataurwa nandingo nezuro hanzi mimi vamasawi munouya mubva makanda zvibhegedhiya mapedza kanda zvibhegedhiya hamuzomiriri kuda kukonfrantwa mobva matiza hamudi kukweshenewa hamudi munhu waelda sei indekati no munhu waelda hakwesheniwi munobva mati chero ndinonedze muchitiza makadzi kasi inga ndangozvininipisa wani ndiri pano izvo ndingadai ndakarara kasi ndazvininipisa pamusoro ndazviisa pahuranda kuti taurai zvese nhuna dzenyu dzamuri kuda wani ende vachoma muchida ini hangu ndoti magrasi na 90 year old sememba hombe isingapikise ngatisaabhuzei masofa tipanene like first come first serve kumasofa vamwe takatanga kusvika asi makatibhutsurira uko wabuda pachena ndo pane nyaya yako kasika handingakuendere kuna sharo kunoti sharo idawo green lincoln ari kukuda hazvigoni ako ndohwina nepapi ndiri kuenda neruseri imi muri kukurudzira kuti dai atarisa nechekuku asaone kuseri kuti kuri kuitika chi aiwa chiregedza ndipagadziridze manjenjenje idawo lincoln uyo please ndingogadziridzawo zvinhu izvi idawo lincoln ingomudawo please ngasvitsefo handiti ndaipeyanisa yanaka kai lincoln kandidzinga kwandiri kuda muri kundirasira kwanisiri kuda sei uri kuda kupikwa iwewe ndiwo mumwe uri kungoenda kumasofa akawanda wanda uri kuda upi ndiyati masofa ina ndisati ndauya kumasofa musi wandoya kumasofa ndongoexpecta kuti munditabidze kuti munhu wako wataura uyu ari apa ndobva ndatora ndobaya alright uri kuda upi chitibatsira nekuti chero akatorwa ne90 yeyouth ghetto youth vamasawi masirinda profile shero akatorwa ne90 year old ghetto youth ine zvinhu zvayo ipapo musapasiya ine zvinhu zvayo uya ane maketeni chete ka uya ane maketeni maketeni bo iye shero anga ane fleece nedrone ingawani right kusaka Lincoln taakutoenda panext stage toita upi iye ari pakona samusha yenu kutomudawo aiwa apa handichapinda yakora zvaakutoda kuti muchitaurirana neghetto youth ghetto youth apa tongoita let the best man win ina handipo nekuti ghetto youth akazouyaka anosiko ndikwapaidza handidi
inda ndichida kuti ngaiitwe survival of the fittest asi ndozonzi ndinopesvedzera saka regai ndinyarare. Saka nandaita zviri fair kana ndati wotora manjenjenje manjenjenje anga abvuma hake. Aiwa. Koimimi. Asi iwo Lincoln sei uchiramba manjenjenje. Imimi, why do you want me to settle for less? And iye manjenjenje munyama wake varume vese kukuramba ndiwo naEuda. Munyama wake. naEuda varambawo. Manjenjenje ate kugoma chifonona mati. All right. Muri right vamasawi. Kuti protect Euda ndichangotora all right manjenjenje. Ndiri kumbotora charger guys, taurai. Muri right vamasawi. Siya wandidonedza shero. Izvo guys. Ini ndiri kukubvunzai mubvunzo. Muri right here vamasawi. Lincoln ata akunditora maakuenda. Vanenge vanondidawo ndiko shuwa. Izvozvi Lincoln ati ndotora bhebhi vakuti ndidonedze kuti vatize kuti vangoti manjenjenje washaya anokuda. Ndanga ndakunokomenta kakuenda kucomment section. Zvinhu zvaro maritya. Saka ini ndakuti. Avaisiye old ghetto Utah. Vakanga vati ndidonedzei pangu ndatopedza ndidonedzei ndakuenda. Muri 60-year-old ghetto Utah weimimi. Lincoln. Zvako zvaita paScotland kata one time paScotland. Zvako zvaita shero vanokwira ndege imwe chete. Taura zvako Mia. Tokwira ndege imwe chete tienda tichidzoka tokwira ndege imwe chete. PaGlasgow zvenyu zvaita varume nevasikana. Hey. Makorokoto muri kuona kuti munozonzi ndopesvedza akanonzika chii manjenjenje kanyedze mukuona kuti munozondifambisa. Mia iwewe tine pfungwa dzakafanana hakusi kupesvedzera dzakangofanana pfungwa dzacho. Ko Elda kwasara wani kamukomana ari pakona apo chimbomuitirewo plan. Richard ndewani ndewamaya. Aiwa Richard akapiwa. Ndewa busy B. Baby rara. Richard. Kana oniko muri kumutyei. Richard. Kuda Niko. Richard. Niko saka all right. Bo. Richard atorwa na Niko. Iwe. Mie, iwe. Mia vanopesvedzera kai. Mie anopesvedzera vamwe vanhu. Kasi manjenjenje dai uri kumbona kufara kwandiri. Kana kukaitika function pamusha anenge muri kufarira izvo nemunosha. Lincoln kaizadaira. Ndinokuiterera live yarezuro mangwana ndiri kukudzokerai pano. Mototanga ushanda muchato zvimari dzekupemberera eredha akavanofanira kuuya nechipo chine mutsindu. Hazvimbonetse. Mobva mapledha kuti ndiri kutenga suti yagroom, ndiri kutenga zvakati ndiri cameraman ari kuflow. Zvako zvaita and I hope kuti kutanga nhasi wakundisapotawo manje nekuti ndamira. Hada kutokusapota ishuwa maita zvenyu vamasawi from today. Vamasawi mandipa manjenjenje. Utaitika chamasapotana. Ndapiwa links. No. Totoita mudheto handiti vamasawi chitoudza ishema kuti totoda mudheto manje. Shero tatotaura kuti iwe naLincoln muchakwira ndege 1 makananga kuGlasgow. Lincoln tinotosvika tatokapo ikoko. Ndadachaudza kuti topedzerana tiri mundege patozokwira timwe. Asaka zvitu kuti vauye vese. Mungoda kuti chikwidza ndege naLincoln munhu wangu. Saka aiwa Lincoln atoenda shero tiri kutoda mudheto shamwari. Right chinyatsopaona manje manjenjenje pamanga muchindipomera mhosva newe Lincoln. Chinyatsopaonai manje. Asiri kugara panzvimbo apa ndaamasawi here kana kuti ndishero? Ndishero.
Thank you. Ndakatombozvitaura inini kuti shero kanoti pamunondo pamusasa. Izvozvi tese tiri panoka chingoregedzai kuku yauya apinde. Tinoitwa kunge tisingazikanwi tese. Anobva atochinja even the way she speaks anenge akutaura pachinesi kuti hello kuku how are you? Nyene kushuwa. Anditoke munhu asiriwo kwedu kuzaka uko. Saka musandipo mhosva isiri yangu. Imimi amasawi mapasisa kuti mandipa manjenjenje. Chitaurai sekomiti yemaelda namai vemagrazi momuona kuti mteto touita. Haiwa ndichavatsvaga don't worry. Mteto chi? Hanzi china shemafu. Muteta fork and knife mteto. Fork and knife. When sperma dates. Tichazokupai totata plana kana madhamu toona kuti maoutfit abo tozokudza kuti tiri kudzoka. Richitambotaura wanyanya kunyarara ipapo. Vanenge vanoka. Vogara tongoka freezer ya. Ani handa kufriza inini. Nikuti chiko imimi. Uri kuzviona kuda kuti ndingoni namanjenjenje vaite mteto. Munoita weita wenyuekera yo erda venyawo. Abonga. Kwaende asadona. Wati uri kuiona sei nyawo iyi? Nawo iri bo. Ndisingazive zvangu kuti pana manjenjenje apa vamasawe havasi kudawira. Mubvunzo wakanaka chaizvo. Hawa ini ndagara ndazvichenesa ndaramba kudhara. Bodo mukombo wacho ngaundidarike. Ya pane kungoramba kungoti pachaunga bati mumoyo manje. Alright Richard ndoramba sei zviri kuzokuti zvinyatsobuda pajekerero. Ndiudze zvekuramba ndichiita. Musaramba bvumai ndokuti aiwa Richard kuramba kwavanofanira kuita kuri pajekerero ndekuti aiwa uyu mukombo wamanitambidza uyu kwete ndoda apa tobva taziva. Muedzoka wati kuri mukapura gudhiekera. Panonzi pano. Bozi mukoma wangu links uyo kawe ndokuda kuti vachinje posho vaende pana Mia. Vakoma stembeni link ririmo mukati mecomment section. Apa dziri kuridza ngonono. Linda. Haiwa mukombe ngaundidarike. Isu tinongogadziridzira michato chete tichiuya. Anenge asina 4x4 iriko 4x4 yekutakura vachati. Unoziva zvinoita ekera iwe Richard. Manje ndikandikudze zvinoita vakoma stembeni. Vakoma stembeni vanobaya link. Uvoti iwo Richard yo waichi kuna mumwa. Iwo Richard. Waiti yekera mumwa. Avanondinakidza vanimoze. Ndevati handisanda kuvaziya kasista stembeniyo. Hanzi handisanda kuziva sister stembeni ndevapi. mukadzi wamasawi ava chimwe Richard vamasawi ndichakupa nhamba yako ka wovabata kuseri. ndovati chii manje? Unongoti sister, unotangira pakungoti sister. Mugona ndikwadzisa, hakuna family yakadai. Unongoti sister pamwe unoita raki shamwari yangu.
mazuva Aiwa asikangona koinda hamada kunditovera ikoko aiwa ndinoda kukupa mukana kana kuti ndikaramba ndiri unozotiki hanzi gete yesikiste ine hutsinye saka pamwe unongoitawo ragi. Inini hangu handiri matona tapasaidi nepasaidi naniko zvangu kavhadhi dekuri kuti Nikola Nikode wako tarara Nikode wako tarara Ningiri yangu yafuriza chero. Mafuriza? Haina mbofuriza. Anti munhu ari kuzvisarudzira here? Handiti mati munhu ari kuzvisarudzira here? Niko wakudani futi iwo niko usaende panother floor usaende pana links usaende kuna admap futi usaende kuna namit usaende kuna na usaende futi ikoko saka ndinda sara saka richi aiwa richi akwewe ndituri wangu zvakwewe mungandipfurisa nepfuti nalinks links awa manjenjenje indatoplana zvemudheto zvekusumudza pfuti ndichirwa nevanhu ndapedza nhasi saka iwo Lincoln iwo Lincoln uruda chamudheto namanjenjenje ndinofila sei hako inini ndinofila sei kana uchiti the floor wakagara uchinwa kofi wakatarisa maneighbor varungu akagara parecline no test your own medicine achisuka maplates nedrone exactly ndozvaaitaura izvozvo saka unofunga kuti Lincoln ainzwa sei uchitoronga zvedrone yeLincoln hatori nadrone ane tsono hanzi shero izvi zvinoda kasataura kuti hanzi anosuka maplates nedrone ndiani ndishero hanzi ari kuda kusuka maplate nedrone achibva abuda statement iro shero chimbonzwa izvi zvinoda kavhidhiyo izvi dindingwe rinonaka richakweva rimwe paiperi rinotaura kuti chaunoda kuti akuitire newe muitire ichocho hanzi kana rokweviwe roti mavara angu azarefu renzinanana handopabata kuti dindingwe rinonaka richakweva rimwe kana rokwevewa iroroti mavara angu azarefu nekadhansi kacho magirazi angu aripi ndadafuka songa waimba nezuro majenjeje yekuti chii zvaunopedzisa yainzi chii apa ndazopiwa mamwe madzimai apa yainzi chii nesango nespeed yese ienergy shamwari energy dindingwe rinonaka richakweva chinzwa Paul Matavira auya manje dindingwe rinonaka richakweva rimwe vanhukadzi mune nhamo mamutisi avana dzosaya dzimai vangu vandapiwa nhama sauya usate godo so inwa mvura godo ridzike iri usadaro unorwadziwa kusenge Matavire asi majejeje ari pano ngoti ndikazotamba hamoni dhanzi yacho but karoko kangu kakachitotambawo aya magirazi manje anoda mawaipa aya unoziva mabhazi akudhara yana chawasarirana ata waipa rinobva nekudenga renge chidai zvakaoma aiwa amasava vachiripo here vadona guys but tingataure du zvimwe ndokumbirawo kuti 90-year-old ghetto youth riuya apa vedwe
90 yegeto youth matoripota vanoita kuti zvinhu zviite itai chinzwa hazviperere pauti 90 year old ghetto youth inonzi 90 year old ghetto youth rine zvinhu zvaro 90 year old ghetto youth rine zvinhu zvaro but iwo minyaka kana rauya unongotaura nyaya dzako handiti anonge achiti hanzi vanotsuka maplace nedrone vanhu vese vachinzwa apa ndishero akadaro shero ndiye akati achanga achisuka maplates nedrone chikopokopo chekamera chakaonekwa nawadas aiwa ina achingotaura richard nachingoripita zvakataurwa nashero asi mashoko angu ndishero saka shero ane nyaya dzakawanda ndiye akati ane 90 years akuti anotsuka maplates nedrone akati chii futi naimi akati chii handinyatsozive bvunza lingo ndiye angaripo lingo makandiona ndiripo ini makandiona indakazoona chachimunye but shero nyaya dzake dzawandisa boys iwe richard toda kuti ndigonzi ndinganyenze futi kwauzi uchanzi zvakabva zvati chii naimiya ndobva zvati chii futi naimiya imimi kuti kana tikaita function pamusha mune muchitonga makabata muchinongedzera vakabata spoon yekupakura guys ndakuwa hope dza 1 am ndakuvata zvato 1 pandichatanga kukokonorayo maearing nemakeup idzodzi guys inga ibasa naye apa ukutoronge zvinonzi kuti onge zvinonzi ibasa rekuti anopedza 2 hours achanzi pandichabvisa maearing nemakeup ngebasa rakawanda amana iwe maya mwana ashanda uyo anga achifunga kuti the floor ari kuuya akamira neupkeep but dang sorry hako shema ndibvise here mahara unogona ngosiya iripo kuitira kuti ukamurota at least unomurota kumeso kwakanaka hatingona nda kurota floga ndogona kutombomuka ndoita prayer ndozomubvunza kuti are you okay azandamborota mupanzika at least hako you will be the first one at least ini ndakuona hangu wanga wakanaka zvako iwona manjenjenje handiwa kutoronga mudeito tipei date ndapiwa kanefosi elder zvanzikaitondivapikise because elder vanga vakatonimaka vachifunga kuti ndakavamaka imwe yaona because wakavapisa nezuro mapiwa benefit of doubt apa tinina nambovapisa elder strek munhu akapisa elder ndidhi flow nasister Eunice ndovanhu vakapisa but ndakunovata ndaita 2 hours live stream guys ekandivati ndaneta ini alright good night urarebo good night shero leka slab ne bye good night Mia goodbye Linko good night manjenjenje good night Richard Richard thanks ne airtime good night Nico guys Richard Pepe autorevesa akatonditumira airtime yangu thank you very much Richard yes ipo Nico ndakunanovata aishe koma kundorara kunokudza 1 am ndaneta isomwe tiri pashift ona shift yacho shamwari Jesus ndiri pashift inini iyo shift ndingaidawo ini ndingaidisa nanenge akatopfeka night dress ari maguvese zvake aparito iglass of water or wine ndiri kumwa mvura oraiti nyashani nyasha une t-shirt ka une chii utango usina t-shirt nyasha ndakuedha but kavha kakumusoro ku t-shirt yebrown aiwa hana kupfeka hembe kona imiya tipo kama leftovers abva afreeze nyasha guys ndakuenda live yangu good night guys toonana mangwana
Good night. Bye, guys. Good night, everyone.